Haleluya. Amen. Handisi kuzoparidza, ndakungotaurawo katestimony kadiki pamusoro pa mdhara Harry Jim naJohn Jim. Mdhara Harry Jim munhu aifarira kugeza. Mdhara Harry Jim aimuka kana kuma 4 kana kuma 3 achipinda mubathroom achiti ndoda kutangira vose kugeza saka ndoda kukurudzira hama neshamwari zvikuru sei vazukuru asi makutaura inini kuti mugeze zvaiita sekuru wenyu nesuwo tese tiri pano timukire kuita sei kugeza he was a smart old man and then mukoma John Jim manzwa mumwe achimuti Deans koma Deans isu taimutiwo Pele mambo webhora. Ah, munhu anga akasununguka, munhu aifara nemunhu wese. Saka shoko nderekuti kana uchinge wageza samudhara Harry Jim wofara nemunhu wese. Ameni. Ndaizokumbira ndaizokumbira kuti tive vanhu vane runyararo panguva yakaita seino uye tive vanhu vanofara kunyange panguva yakaita seino tichifarirawo zvaitwa nehama neshamwari kuita zvinhu zvakanaka kudai todzidzawo. Amen, amen, amen. Tinotenda. Tine zita rimwe ratashandisa vazhinji vashamisika rokuti December. Tarishandisa nechikonzero chokuti dai tati Kandiyado vamwe vaizouya vakawanda, saka tashandisa first name anditika ndivo baba Kandiyado wamanzwa vachinzi vaDecember vaya ndibaba Kandiyado. Tinotenda naizvozvo. Regai ti kutaura kwandiri kuita uku kuitira kuti mudzimai waHari Jim anova musikana wandakasiirwa akaisvonaka achiburutswa mumotokari limo iyi e, takatoihaya handitika kuti iite sei itakure musikana wangu uyu ndewangu vose vari kungomirizika mirizika maboyfriends asi chaiye murume wemusikana uyo ndini ndiri pano handiti drive tinoda kutenda kuti vasvika regai ndidzosere mukana uno kune vandipa Tingovaomberera maoko nai. Ah, chinhu chaitwa ichi regai ndichiti gagaga chinhu chaitwa chinhu chinofadza chinhu chino chinokomborera chinhu chinokopeka kana uri dofo rinokopa unokopa zvakadai nai nokuti chinhu chakanaka pamisidzwa shongwe hapashaikwe Nehemiah chapter 2 anoti iye mwoyo wangu wakabatikana nokuti masuo ekumarinda ekwangu kana ruzhowa rwemarinda ekwangu haasina kumira zvakanaka. Regai nditaure shona yakadzika. Makuva ekwedu adhirika, haachaoneka nokuti tiri kuisa matanda, handiti patinoviga hama dzedu anoora, anodzika, vazukuru vachaonei? Saka kana paiswa shongwe sezvizvizvi, hama dzangu, tinokopa chakanaka nai. Ngatimbopai kamheremhere kekupembera nekufara nezvaitwa nemhuri. Ah, nditenderei nenguva inoyi vazukuru vamira, ndaona kuti vamira, saka ndichataura kune zvese zvandaida kutaura. Vazukuru, panguva inoika nekuda kwechinhu chakanaka nechiitiko chakadai chekuunveila, takuunveil mwenga, right? Pano unveilwa mwenga kana panopinda mwenga, ndakamboona imwe program yakamboitwa kune kwambonzi kwaDecember, hameno ndekupi, paka vanhu vanga vanga akafuka jira rewhite, handiti? Harina kungovhurwa chete, raivhurwa muchinge maita sei, maita sei kushonongora, handiti? Mukwasha aripo. Usandivenge hako, usandivenge hako. Atotiza. Kule. Alright. Saka ndinoda kuti tisvike pakunopembera, handiti, nekufara pachaanveilwa vazukuru. Ndimi ruzhowa. Tinoitawo zvinyoro nyoro, handiti, kwete kungoti Apangovhurwa ka. Mukwasha anoshonongora tezvara. Hakuna zvakadaro nai. Right, toda ku patiri patiri kuanveila apa. Right, vazukuru, vazukuru mukamira neodha yenyu, handiti, zvakatinakira, handiti ka, neodha yenyu. Ah, maruwa enyu aya imbomirai, handiti, tichazoisa maruwa kuseri kweunveiling. Anogona kudisturba ikaya, aise musoro, aise musoro asinga kudisturba. Tsano. Dzai ayo vepurezidendi ochimuriko muchiimba, vazukuru achiita zvinyoronyoro nai. Ndichada one muzukuru, pane muzukuru wandanzwa anenge akati fundei mbijana, kwete mbijana, stereki, ndiye achazotiverengera zvinyorwa zvakanyorwa. Ndorasekuru kaira, handiti? Alright, wonderful. Mururu kumatenga, mururu kumatenga, mururu kumatenga, aiwa mururu. Zvatinoita, handiti, vazukuru vaiva vakutanga kusvika manje apa tikanenge vazukuru ava. Vose muzukuru zvido manenge. Mumwe muzukuru ari apo, maAmerican. Ini ndambotaura wani. Mumwe muzukuru uyu, maAmerican. Right, Endapo. Isusu tati alright, kana zvanetsa stereki, Unotorerwa. Musikana wasekuru Jim achangouya neruva rake revale nhasi, Valentine. Oh, achauya neruva rake rechi revale inoti hamusi kuda kakuunza chi, hamusi kuda kuunzwa mari. Garai mandipa mari. Ko vazukuru bvisaika. Hallo, American, hanzi bisai mari. Tisu vazukuru vacho. Eh, ndiwe. Tisu vazukuru vacho. Alright, anyway, anyway. Baba icho batai munhu. Kubvisa nje vari anobvisa mari yacho ndiani? Inza ndobvisa, inza ndobvisa. Aiwa, ndikubvisirai sei? Bvisai. Aiwa, ndikubvisira, ukutora vhidhiyo. Aiwa, ndibvise, handiko. Kwini ndobvisa sei? Hakusi kwangu, aiwa, unobvisira varoora. Varoorera hapana varoora. Aitorwa nevaroora, unobvisirana. Good girl, good, good, good. Itai fast up. Mari dzavo idzi. Imi, chii chakumisa zvinhu izvi ma? Mamiriro akule kuti muise. Inini manje handiko, zvatopera. Yamari. Yapfurikidza. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Zambozamawo. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Alright, pamusoro regai tichipfuurira mberi ka. Regai tambonzwa muzukuru achiverenga. Toda kuti ativerengere zvakanyorwa patombstone pashongwe yamisidzirwa mukoma Harry Jim. Ndichaverenga zvakanyorwa padombo rasekuru. In loving memory of Harry Jim, mundangariro dzerudo rwaHarry Jim, akazvarwa date of birth 29 October 1933, mugorera vakazotisiya musi wa4 June 2006. We think about you always. Tinofunga nezvako mazuva ose. We talk about you still. Tinongotaura nezvako nanhasi. You have never been forgotten and never will we hold you within our hearts. Hatina kukukanganwai ende ticharamba tinemi mumwoyo yedu. And there you will remain to walk. Ucharamba uchifamba and guide us through our lives. Ucharamba uchifamba uchititungamirira our lives. Chirungu vekuAmerica kuti correct. Lives. Ucharamba uchifamba uchititungamirira muupenyu hwedu until we meet again, kusvika zuva richasangana zvekare. Hallelujah. 2 Timothy 4 verse 7 to 8, Timotiya 2. Ah, Timothy, yes. 4 7 to 8. Tinotenda. Makuda mukutadza kutaziya. Right. Mufundisi, maita basa. Marecruita mumwe muvhangeri uyu. Uyu akufanira kutanga kuchiinterpreta vhesi yaataura nezvayo yaTimotiyo. Powerful. Tinotenda zvikuru nekumisidzwa kweshongwe yaHarry Jim, uyo ari kurangarirwa nemhuri, vazukuru, vana nevazukurubwi. Grand grand. Aha, tinotenda zvikuru nekuda kwebasa guru raitwa panapa. Pane chikonzero chekuti timboimba, ticelebrate, tichigadzira kuenda panera mukoma John. Hallelujah. Amen. Mwari vedu vanogona. Mamunono, mamunono. Vese. Niye mamunono. Imwe. Vazukuru mamakamira apa, hamuna kucleana cleana kuti gogo. Taisira varoora. Ndezvevaroora kana. Kuti mamuna wacho. Mazambi yacho. Mamuna wacho yakunofaka Valentine pamene. Panguva inoyi regai tisiyire mukana. Vatora mari ngavacleane. Ah, bana mbuya makazi. Vatora mari ngavacleane. Vanhu vatora mari ngavacleane. Yes, vatora mari mahara. Alright, panguva inoika. E, achimwene aripo mupano. Tatongoza bambo. Bambo Hari. Alright, regai tipe mukana gogo vaise ruva ravo revale. Revale. Nhasi ivale. Thank you. Vatore vane mafoni ane nhingire. Was isu yedu mafoni manhingire. Gara nemwe. Nhasi hapana kuchema, kuita. Nyamukani. Kuchema hapana. Mamunoona fona Valentine. Varoora vakapfugama here ava vedu? Vanhu vangoita vairo rumenyoda Valentine. Pamusoro. Pamusoroi, pamusoroi. Takumbira kuti timbosuduruka zvishoma vazhinji. Timbouya nambuya vachiisa ruva ravo reValentine. Tovatorawo pikicha yakanaka. Handiti vamwe tichatora namapikicha ava kufamba kunovanetsa nhai. Tisavapiringishe. Aha, tirangarirwe. Amen. Valentine. Anotora torai vabatsirei kugadzira. Shongwe yehama yedu yakamisidzwa apo sezvakaitwawo naJacob achimisidza shongwe yaRachel. So panguva inoyi toda kuti titi mhanyei mvura inenge yakuda kuya nayo. Ah, vazukuru vazukuru sezvatangoita pane rasekuru Jim tingoita saizvozvo. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka naye. Haleluya. Regai ndimbotaura pamari havachabvisa iyo yabviswa yatokwana. Pane vamwe vanenge vanebhoti yatokwana. Aiwa, pamari yabviswa noti yatokwana. Alright. Ah, pamusoroi regai tipfuurire mberi. Ndapa go ahead kuvazukuru handiti ndichakumbira zvekare mumwe muzukuru mumwe chete. Ah, Dora hanzi rinokwana dora. Anaro uyo anaro. Chiva nemari zvine zvazvaitwa izvozvi pabviswa mari Winza dhora iro mbane. Alright, ndichazokumbira muzukuru mumwe chete otiverengera zvakanyorwa pashongwe yamisidzirwa mukoma John Jim. Ndine mari yangu. Aiwa, maita basa baba, maita basa. Iyi yatorwa nevazukuru iyi. Kanda ipapo, kanda ipapo, anotora ipapo. Muchazotipa. Aiwa, munozotipa, muchatambira, muchazopiwa isati. kwakanaka, kunamata kwakanaka, kunamata kwakanaka. Nezuro hatinasi, nezuro hatinasi. Kunamata kwakanaka, kunamata kwakanaka, kunamata kwakanaka, kunamata. Tinotenda, tinotenda Mwari zvikuru. Regai ndichakumbira muzukuru mumwe chete ativerengere zvakanyorwa pashongwe yakamisidzirwa John Jim. Asi ndiwega muzukuru panapa? Oyo doctor ari kumashure kwako, koyo doctor, handei. In loving memory of John Jim. Machizwa rechirungu chacho, in loving memory of John Jim. Ichachinja kanje. Zvatochinja. Birth April 31, 1967, and day of death January 13, 2005. Chiturikiraika baba nechishona. Shona inomanitsi. Never die. Moms, moms, itai muchiita mabreak because vanhu havakwanisi kuzonzwa mushe. Ayo, ingoendai, zviri kunaka. Ndangariro dzerudo hadzimbofe. As years roll on and days pass by, makore achipfuura, mazuva achienda, in our hearts a memory is kept of one we loved and will never forget. Mumwoyo medu ndangariro dzakachengetwa dzeuyo wataida, watisingafe takakanganwa. Continue to rest in peace. Thank you. Rambai muchizorora murugare. I think this Ma, ma, ma. Apa panoda kaenko, imbaita kaenko kechirungu chete. Tinotenda Mwari zvikuru. Aiwa, tangonzwa chirungu chete. Dzokororo, dzokorore nesimba, tangisa. Dzokorore nesimba ikotangisa. We love her accent. Alright, tinotenda Mwari. Imbomira timbozwa dzokorero. Imbomira varume, timbofambisa program. Mvura iri kuda kunaya. Alright. Mumbotipawo mukana tiite kuti zvinhu zvifambe. Tinotenda Mwari zvikuru nekuda kweshongwe yakamisidzirwa John Jim. Tanzwa kuti imhuri ichiri kurangarira nai nevazukuru vachaziva kuti sekuru vedu vakamisidzirwa shongwe apa, pavakaradzikwa ndeapa. Tinotenda Mwari nekuda kwaizvozvo. Regai nditi kwanzi nehanzvadzi yangu, ndiri kuda kumbopa kashort speech. Pamusoroi ve ve vafundisi vari pano, pamusoroi vemudunhu rino. Moms, ndozva zvinonetsa, taurai. Taura nelanguage yamunoda. Aiwa, vanhu zvinonetsa. Aiwa, kalanguage kai kai. Nezvamunoda kuvaita. Taurai nechirungu because tiri kuda kuzvinzwawo. Okay, abo. Taurai, go ahead. Mondiudza zvangana chanzo. Strong, mutaure. Sekuru vangu John Jim Durikidzai kavachitaurisa. Kuti ndigare kuAmerica 26 years, vakandibatsira kuapply visa rangu. Kubva pavakashaya ndanga ndisipo and the wound hainambopera. Ndanga ndinomboronga zvekuuya kuno, asi ndoda kutenda Mwari kuti ndaka ndatenga tiketi musi wechipiri kuti ndisvike pano to close the gap. Nesekuru vangu tatiri mabest friends. Ndaenda kuchikoro kuboarding, ndaitanga ndaenda kuKambuzuma unotengerwa tuck yekuendesa kuchikoro nasekuru. And every time ndichiona mwana wangu Beti achiita every simple thing. Ndogara ndichirangarira kuti I know kuti sekuru vangu vari kufara nezvekuitwa naBetty. Because he was always saying kuti rambai muchienda kuchikoro. It was always about education. Vaigara vachiudza kuti zvimwe zvese zvinoteera kumashure. And even pavakafa I remembered kuti everything else will come late. Even kuita vana will come later as long as ndaita chikoro. Sekuru vangu vaida chikoro. Very smart things. Sekuru, rest in peace, and I'm happy I'm finally here to say my goodbyes and to celebrate you. Auite? Tinotenda. Tinotenda. Regai panguva inoyi vari kuisa maruva maakutenderwa kuchiisa maruva enyu. Ndichizokumbira zvekare munhu wekupedzisira achanamata. Ndichakumbira Chaplain Chingaona vasvike pavanonamata tichiclosa kana pachinge papedza kuiswa maruva. Munoramba muri Mwari. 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 Maita basa chimwene, ndarambira ndarama iyo. Mamuchirambidza dai yawanda yanga ichitangiwa marambidza. Varora. Tinotenda Mwari. Regai ndipe mukana Chaplain Chingawana vanamate, tozoita hand over program kuna MC wedu. Mafundisi ose ari pano pamusoroi, kana pane vamwe vatumwawo nemasabhuku, ndiri kuonawo pane mamwe madzimai nana baba vatumwawo nemasabhuku akatitenderedza. Vana Kunaka, Kunaka uyo atumwa nasabhuku wake pamusoroi. Inini chekutanga nenharaunda, ndinoda kutenda nharaunda nayo mhuri yababa Jimu, tichikutenda tichiti pamusoroi kuna overseer Betty Zove. Inini maona ndiri sabhuku, ndakapfeka pini, ndiri pasta, ndine chechi iri pano pamushapa. Muchiona ndichiita chivanhu chandiri kuita ichi, ndinoda kutanga ndazvipa first introduction kuti why did I do that? Mandiona sei sasabhuku ndiri kutsvaira, sasabhuku ndiri kuita chivanhu. Inini I was married to a Malawian man. Hakusi kuroorwa chete nemurume wechiMalawi. Ndaiita up and down kumusha kwemurume wangu since 1968 wandakaroorwa. I've been going to Malawi for more than 20 times. Zvino murume wangu anobva sepaJonas apa, vana baba Kandiyado semamasero. Saka zvakazoita kuti ndizive kuti pamusha apa ndo pava paJonas apa ndepa pana baba Kandiyado. Pane mumwe murume wekuMbare muraini medu aitituma nguva nenguva. Iye anga asingaende kumusha munheye, aitituma kunopa hanzvadzi yake gumbeze. Taitakura gumbeze, saka gumbeze iroro taisvika kunopa mukadzi uyu gumbeze, but ndo pamusha paKandiyado. Saka inini I know original pamusha panobva mbuya. Yes. Saka ndinotove muroora wavo vechokwadi nokuti ndinotoza where she come from. Amen. Saka zvadaro zvadaro inini ndinopa kutenda zvakanyanya zvaitwa nemhuri yababa Jimu nevazukuru vese. Ndinoda kukutendai kuti mapa respect yakaoma kuvabereki venyu. Zvichazogara generational to generational vanhu vachiona. Tinotenda naizvozvo. Gogo Jim, tinotenda nebasa amweni raitwa nevana, tinotenda. Ende totendawo nemwana uyu auya all the way from America. All the way from America, irespect yakakura kwazvo. Manzwa achiti inini ndabva kuAmerica, ndauya in respect of grandfather wake nauncle wake. Chinhu chakakura, tinozvitenda zvawaita mwanangu, tinokugashira, tinokugashira. Saka tinotenda neuvepo hwenyu. Tinotenda ava vanhu ava vatigere navo, tinogara navo zviri so peaceful. Vanhu ivava hatina chimwe chinhu chatinomonzwa ufunge muzukuru, kana chakaipa kana chakaita sei. Saka aiwa, tinotenda mafundisi, tinokutendai nebasa ramaita. Overseer Beti Zove, tinoda kukutendai nemhuri yenyu nebasa ramaita, ne makurukota ese andiri kuona akagara uko. Ndinoona mapa respect yakakura kwazvo. Ana Masere vese vagere apa ndana Masere apa. Amen. Kunze kwana kunakava nevakati, asi panewo yese Masere. Mazviita zvenyu, makuita Pastor Beti, mauya kuzopa respect kumudhara wenyu. Mazvita zvenyu, ana Adyegora, ndinokutendai. Pakutenda tipe chipo chokuombera. Vasvika baba, tinoda kutenda. Unonzi sabuka amai? Masere. Masere, alright.